maita yenyu tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamama kamirira vhiki nevhiki. Tinaya tichikurukurana nyaya dzinenge dzichiitika dzinobata upenyu hwedu. Nyaya dzatinokurukura pano dzimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu, dzimwe makadzinzwa, dzimwe makadziverenga, dzimwe zviri mukati meupenyu hwedu hwatinogara zuva nezuva. Tisati tapinda muchirongwa chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu veTraffic Safety of Zimbabwe vatipa ichochi chikuva chekuti tigone kukurukura. Ndoda kutenda mapurisa edu ari pano, VID iri pano, mapato akasiyana siyana ari pano, vakazvimirira wese munhu anoshandisa mugwagwa ari pano. Asi kana tasangana nenyaya dzemazororo, hama dzedu zhinji dziri kuparara. Tine urombo kuti dzimwe nguva takuya setinokuyeuchidzai, asi panhambo ino ngatimbepei mineti imwe chete yekurangarira vese vakaparira mumugwagwa medu pamazororo nenguva dzakasiyana siyana. Mweya yavo izorore murugare rwaMwari. Regai ndiende kudare, tipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nemurora wechidiki ari kunzoi. Maite henyu Mai Chisamba. Inini ndinoitwa Bongani Madziwa. Ndakamirira inonzi SAIC, zvichireva izvo kuti Safe and Inclusive Cities. Safe transport nderimwe remadonzvo edu atinoongorora sevechidiki. Ndatenda. Tinokutendai. Mazvita? Mazvitai Dr. Mai Chisamba nevadare vose nevakatarisa kudzimba. Ini zita rangu ndinonzi Tatenda Chinoda. Ndini ndiri kuona nezvekupepetwa, kuuchikwa nekukumuchiwa kwemashoko kubazi reTraffic Safety Council of Zimbabwe. Tinokutendai nokunge muri pano. Ini ndinonzi Tatenda Churu. Ndiri kubva kubato rinonzi Youth Alliance for Safer Cities. Ndiri ni president weorganization iyoyo. Tinokutendai. Nhasi vari kunyatsotarisa vari kuona kuti vakawanda tiri kutsigira vechidiki. Nyaya iri pano ndeyekuti mazuva akapfuura, makore akapfuura, vanhu tinongotambidzana mhosva kuti vanhu vemakombi ava ngavapiwe mutema. Mapurisa iwaya ite zvakanaka. Ivo vanhu vanotakurwa iva vanenge vachifamba vachinwa dora. Tabva pazviri nekuti hazvina zvazviri kutibatsira. Nhasi chirongwa chedu takatarisana nezoro remagamba riri pamberi pedu nekungofamba mumugwagwa zvakanaka. Tinoda kutarisa kuti ini ndoita sei sedunga munhu, iwe sedunga munhu uri kuita sei, imimi sekereke muri kuita sei, imimi semhuri, senyika muri kuita sei kuti matambudziko ekuti vanhu varambe vachifira pamugwagwa. Nambotaura naBaba Chishaka ndikati gore rino vachishaka, dai Mwari vatiitira zvakanaka, hatidi confirmation kuti kwafa zvakati, kwafa zvakati. Dai zvaibvira ingova zororo rakaropafadzwa. Ngatimbozviuchirirai maoko. Ndinoda kuziva kuti muri kuita sei, asi nguva dzese ngatiendei papfungwa itsva. Ndombotanga nekuno kudare, ndouya kwamuri vachinoda. Muri kuiteiwo sedunga munhu, sekambani, sei? Tinotenda Dr. Mai nemose makatarisa chirongwa chino nemuri kuteerera. Vadikani iye zvinozvi misodzi inobudira mukati nenhau yedambudziko ragara richingovapo rekufa kuri kuita vanhu mumigwagwa yedu. Migwagwa tisu takagadzira, marodhi tisu takagadzira, motikari tisu takadzitenga nemakombi nemagonyeti, asi zvakuuraya vanhu hama neshamwari. Mukarangarira Regina Cheli bus disaster, Masvingo Teachers College bus disaster, Chivake Bridge bus disaster, King Lion bus disaster, Pro Lion bus disaster, Megalink bus disaster, nei disaster yepa Featherstone yakaitika mavhiki matatu apfuura ikauraya vanhu 19. Kombi yaibva kwaMurambinda ikakwekwereswa negonyeti, vese vaive mukombi vakapararira ipapo. Saka tabva tati naye michicha tisati tamboita kubva 1980 pandese pasina chiri kumbochinja. Kati aiwa ka nhasi nyangwe zvazvo vamasendeke vakati munhu wese, nhasi toda kuti munhu wese atitaurirewo kuti iye
toda kuti munhu wese atitaurire kuti iyevo nemhuri yekwavo nezvavari kuita kubazi ravo, kumabasa avo, buditsai munhu wemukati, musataura nomunhu wekunze. Buditsai munhu anonyatsonzwa kunyatswa kuti ndabuditsa munhu wemukati. Vana vechikoro muri kuiteiko? Ko mwoyo akatsikwa pachinoi paya vachikwekweredzana kupinda mumabhazi. Chii chatingaita? Saka hatichadi zvokuti kupopotedzana kwepabarika ndivo vanenge vari kunzira tsaona. Imimi maiteiwo kuti tsaona dzipere. Saka toda kunzwa umbowo kana paine chakarwadzawo kwamakarwadziwa kumba ikoko. Ngatinzwei, pane vamwe izvezvi vanotori nemisodzi. Misodzi ngaibude tichirangana kuti musha uno tobva taita chisungo nechitenderano kuti mwaka uno wezororo ramagamba zvichienda mberi hapana chashaika mumugwagwa yedu. Ndo yaya yatauya nayo, ndo chirongwa chatauya nacho. Mashoko makukutu nai. Inyaya yakanaka. Vamwe vakashaika, vamwe vakaremara, vamwe vakanga vari vachengeti vemhuri. Ndomboya kune muroora wechidiki. Mataura mukati imi munodai, tipei pfungwa dzenyu. Tiri kuita sei kuti zviparare izvi? Tiri bato remayouth ari kusapotwawo nemamwe mastakeholders. Nyaya yesafe transport chinhu chakakosha pakurarama kwedu. So isusu semayouth tiri kushandidzana transport associations, varidzi vemakombi nemamwe associations, vekuti tiri kuenda nepfungwa dzedu toita nhaurirano navo tichionesana kuti tarirai zvakati zviri kuitika. Vabereki havasi kufara, vabereki vari kushungurudzika, uyezve vamwe vanhu vari kutyaira michovha iyi, vari kutyaira vakatodhakwa. Kunyanyanya vechidiki ndo vari kunyanyotyaira michovha iyi. Saka tingaite sei kuti izvi tiite sei tizvideredze? So isusu tiri kukurudzira, tiri kuita ma-awareness ekuti zvoni less drug abuse, no drinking and driving, ndo zvimwe zvatiri kuita. Ndinotenda. Ndizvozvo mashoko makukutu nai. Vari kubva varambidza zvinodhaka nekutyaira motikari makakorewa. Hanzi kana madhakwa kudhakwa kuri nani pane kudhakiwa. Saka vanhu vari kudhiraivha vakadhakiwa nditi. Uri tobvunzawo kuti munopfura nepakati. Ari kutasa dhiraivha akabata sekutaura zvipi. Handii mukuzviona? Saka izvozvo ava ndo basa ravari kuita rokutaura nawo kuti izvozvo ngazvipere. President, toda kunzwa kuti imi chamuri kunyatsotaura chafamba pabasa ramuri kuita zviri kufamba here? Nekuti hatidi kungokugadzai zvigaro kwapresident pasina zviri kuitika. Handei tinzwe. Ewe Mai Chisamba, regai nditange ndichiti isu vechidiki tiri tinonyanya kuda kuita maexperiment. Wakaudzwa kuti takabva neko kumunga kuna ipwa ubva taiwa ndikunotsvaga nzimbe kana kuti mavisi. Unototsvaga chekutaura pamusoro pekurudziro yaunenge wapiwa kana dzidziso yaunenge wapiwa. Ndopatinoona isu vechidiki takuti kuda kupamba pana sisi vasiyawo mota. Handina kana chitambi. Ndongosvika ndongotorawo mota noti ndaona makiya ari pachena. Ndakudhiraivha, handisadhiraivhe ndiri ndoga Mai Chisamba. Ndakunotorawo neshamwari dzangu tapinda muno takutenderera. Nevasikana vaye vandikambonyenga vakandiramba vaye. Ndakunoti vatondoona kuti ndini ndinayo nhasi. Saka kurudziro ndeyekuti chaira mota chete kana une chitambi. Zvichinzi pamutemo ndounongofanira kuchiita sei uchityaira mota, nokuti ukasadaro kuparadza vanhu. Mashoko akanaka ari kutaurwa naye. Inonzi ndionekwe iyoyo. Munhu anongofamba achiridza uta achinzwa kuti ichida kunge inoita hameno zvainoita. Isi tiri kuti zvino munoonekwa panguva diki iyoyo, asi mhedzisiro tinorasikirwa noupenyu, tinorasikirwa nezvakawanda. Kana tauya tinoenderera mberi. Ngatisangane muchikamu chinoteera.